Village. Kunakauswa ushedwa udarira chief Kadea nemusi 18/08/2024 kupindura nyawa kamangariro inoti uya mudare kupedzerane uri chikomba chemukadzi wangu ndinoda undiripe mombe 5 ndomuzvayo kamangara kauswa izvozvo mambo kamugano muzvayo kamangariro wainzwa ndainzwa asiya kuinzwa ichiverengwa wainzwa ndainzwa uri kuibvuma here kana kuiramba ndiri kuiramba ishangu pamberi pachangamire ari mudare murume wangu ndiani wenyu chikomba changu chikomba chenyu right uchakadaro iwe chitiudza kuti iwe wabata sei pamusoro ichangamira wanga uri musi wa 27 ndakaenda kumabhawa handichatunira mwedzi saka ndaenda kubhawa ndokwa ndakasvika kusangana nemunhu anga akakorewa vanditi mukadzi wako mukuru uyu ano ukama here narasi asikamugano vandati ahawana saka ndokumbirawo nhamba dzako ndakamupa nhamba changa chiri wanga uri musi wechitatu takabva tati china friday tikabva taenda kumasovi mudzimai akabva asara achiti ari kuenda kuchigayo ndakazofona fone mukadzi anga asadayira foni tadzoka kumba takasvika kumba mukadzi akazouya kumba kuma5 handina kubvunza ndakanyarara zuva rakunyura tapedza masovi na 3 ndakanyarara saturday makuseni wanga uri musi wa 3 August ndo pandaka mukadzi ndipa akabuda pamba zvekuma 6 achienda kugarden kunotemha muriwo wokuti vanhu vabikirwe chikafu pamba pange pane vanhu vangauya kuzoona muchemberi nowamwe pepesha wamai mukadzi akanonoka kudzoka zvokusvika kuma 11 vanhu vautanga kukomborena kuti apa waenderana nhasi takabva tati arega titsvage umwe muriwo wokubika mai vakabva varamba vati kuda muriwo chifoja ndakatera mukadzi ndakasangana nemukadzi murodi foni yakaringa yomukadzi mukadzi angadayire foni dayira foni mukadzi angadayire foni vandatora foni yomukadzi foni vayakata vandaona nhamba dzaipinda dziri new nhamba mufoni mumukadzi vandarequesta nhamba vadzaburisa kuti rasi asikamugana handina kubvunza tikasvika kumba paiona wakomana waipurasta wakomana requesta inhamba idzi tiri pakati pokurequesta dzapapinda meseji rasi asikamugano ikunzi ko wazodii hove dzienda anadzo foni vayapinda rasi asikamugano vaafona vandadayira ko mukadzi akangosvika nokusiya bhaketi nokudzokera futi kudhemu adzokera kudhemu ini ndichisvika vandabvunza kuti ko waridzosiya bhaketi iri waenda kupi kunza avangonditama inini bhaketi remuriwo wabata rimwe bhaketi saka waenda kudhemu ndakatera mukadzi ndakamona ari kudhemu zveshuwa vandamubvunza ko madzoka anzi chiko kuno zvakanzi ananga ndandinotore hove ndikati nani mune mari yacho here kutenga hove
vawadzana mukadzi kutaura ndikati ai saka pangu pano muzukuru wangu vandita sekuru zvishwa gugu nanga ndavata kuti wautora hove asi vabiyangu ava vasati vaita se wauya ndikati alright muzainini nyaya iyi haisiye kuti chitarisawo meseji avo mudzimai pakati nhamba dzacho inga dzikupinda dziri new namba handisi kutoziva we ndikati wo vandarequesta nhamba varipo nevamwe vangu varipo kuti mukoko padzabudisa kuti rasasika mugano vandati imi madzimai tosangana kumba vandadzika kumagadheni yedu nemurume uyu mugano waya vandasvika ndakaona pagadheni nemurume uyu ndakabvunza vanga varipo manext ndakatarisa mugadheni ndakaona musina vanhu asi gadheni richiratidza kuti rakangovhuwa zvekuratidza kuti munhu avhura vanhu ambopinda mugadheni umu vandabvunza gadheni panext unzi vanga varipo manje havasati kana vani 30 minutes wabuda mugadheni imomo kureva kuti pa 30 minutes hamheno pavari padhuze vandati ndokumbirawo nhamba dzavo wakanditi ndizoya kutora mushonga wenesi ndichida kutreka kuti ndidzo here nhamba dzandaona kandi ndidzo here nhamba dzavari kushandisa zvishuwa ndakabva ndapiwa nhamba dziye dzikabva dzafanana ndakabva ndati asaka ndiyei munhu wacho ndakadzokera kumba ndasvika kumba adzimai ndakavabvunza kwaadzimai nyaya iyi zvikufamba sei adzimai vakati haina hapana yandiri kuziva ini mune chokwadi kuti havana yamuziva zikanzi haina handina chandiri kuziva madzimai angu adiko vavona zvakanzi ko mbeu yangu yenesi ndakabva ndadzokera futi kugadheni ndakasiya ndachinja peteni yemadzimai foni ndadzoka ndakasvikira mune 5 missed call dzemurume uyu mune 2 mareceived call vandati kwadzimai matosara makatotipirana kamaramba imi kuti hamana dhiri asi matara makatotipirana mafonirana kavo abva vati aiwa inini handina kana chandambotaura nayo received call yareceiva vokutanga receivwa nateta havana chavataura echi2 ndii ndareceiva murume uyu ataura kuti achasenda airtime tozitaura pamameseji ndikati ho hanzvadzi yangu bva handitaiwa hanzvadzi iyo mbonyarara ndakuona kuti nyaya iri kusvika kuti murume uyu achasenda airtime ozitaura pamameseji ndakati saka imi hanzvadzi munhu akusenda airtime otaura pamameseji zvizvi zvokuti munhu ari kukonza here kana vanhu vari kudana zvikanzi aiwa izvozvo hazvina kuzotaurwa ndakati oright ndanyarara yange iri Saturday Sunday takaswera nyaya yabva yatofamba vandazoenda kumba kwavo zvekuma2 kwomurume uyu ndakasvikira murume wacho asipo pamba pacho zvese nemukoma wacho ndeva ndakasvikira vandakazvisvikidzana naye mukoma wacho bva aiwa tiri kuya kumba tinotaurirana sevagarisani semanext door toona kuti totsurana sei ndakati zvakanaka Sunday ndikaswera zuva rese ndikavagarira manda havangauye chipiri vandaturika nyaya yangu kwasabhuku kumakuseni sabhuku vanditi kana imi muchida kuenzaniswa pakati penyaya chitsvagai vayananisi vanogona kuyananisai nokuti kana maakuya kudari redu anenge takutokutongai ndikati zvakanaka saka imimi zvamuchiiti chitsvagai venext village isi tozouyawo tozobatsirana ndikati alright zvakakosha zvikanzi ndakakuenzanisai ndirini vanozotaura vachiti waenzaniswa nomukoma wako saka vatidzvanyirira ndakati aiwa zvakanaka ndakaenda kunext village unowa kumpunzi pangu kwakumanheru vandasvika vandapira sabhuku nyaya yangu sabhuku vati sekiritari wangu hapo munodzoka mangwana monyorewa tsamba chitatu muwa mauya kana kuti china muwa mauya zishuwa ndakadzoka kumba vandaudza mukadzi kuti ndiyo nyaya iripo chitatu kwachena ndakaudza mukadzi ndakati mukadzi nyaya iripo ndokuti imi chimukai muende munomubatsirwa anomwe mudzimai zikanzi chiendai munomboita sei nhasi atichenda kumwaya nesi mukadzi wangu vatara kuti anzifoni haina moto ndakati aiwa kafoni haisiriwo inobatsirwa kamadzimai ko foni yamuri kuda imi ndei foni yenyu takakuchinjai foni ndikati muchisanisai iyi foni iyi hamushandisa foni iyi foni itosiyanai naye haisinei nezvenyu mufoni iye makabva masara mameseji ndakabva ndatora foni iye ndichida kuti ndibvise line nangu mufoni yanenge ndavapa kuti vashandise ndakaona mameseji yaye yanenge yasendiwa kunzi ko wazodii hove dziye wazoita sei ndaanadzo manga musisina makozi yaya mameseji yanenge ndati ndiwo umbowa wangu kwasabhuku manga musisina vandabvunza mukadzi ko mameseji yangu wadhirita umbowa wangu murume wangu chikomba changu Hai ndinopikisa mukadzi handimuziva handimuziva mukadzi mukadzi handidanane naye iwe mira
Mbate kuti chikopa chako ichi. Mbate tunabe. Chikomba changu. Haya. Umbo wacho kuti I'm sorry. Rekumbira kuti zo chinopa kuti ndizive kuti mukadzi uyu ndinodana naye. Amai akamuzwa here sokugara pamunoita zvino kwamunzwa here zvimani wakatopfungwana tanopenga wakambozviita here muvhireji kufamba chiti uyu ndechikomba changu wakambozviita Kumakuva ari kutaura kuzotanzi mameseji pikubvunza tati wakambozviita here iwe mameseji kana yakadhitwa chikwaniswa kuti wakanyenga wazwaira Wewe wakanzwa kuti mameseji yakadhirika ndizvo wakanzwa kuti mameseji yakaita sei yakadhirika mameseji yani yawakanzwa kuti yakadhirika ndeyani ndeyako iwe wakanzwa nani kuti mameseji aiwa ndikukunzwa kutaura kwavari kuita ipa iwewe shamani second namba dzako iwe chaiche dzinodziziva dzakarejistwa kuiko keshe ndokuti dzakarequestwa dzinobudisa zita rako pane here padzaishanda zvisiri pamutemo mutemo wako iwewe pane here pawadzikambokushandiswa zvisingatenderwe newe muridzi hapana pese padzaishanda dziri pamutemo wako handiti so kureva kuti ndidzo namba dzauri kunzwa kuti dzaibudisa zita rekuti Erasmus anditi Erasmus mugano pane vamwe here ana Erasmus vamwewo waunoziva kunze kwako iwewe ndo nhamba dzauri kunzwa dzari kunetsa isusu hatichaida zvokuti ukadanana naye kana kuti ndoda kuti tanga tabata panhamba pachena watenda iwe ukati hapana mumwe munhu akambodzishandisa kunze kwani kwako iwewe ndokadzishandisa zvipamutemo tiitaurei tinongazingira mukaita makonzanana mukaita iwe yakuchaja bhozi munhu adzizinakashaa nechokwadi murume ndozivana naye uzara kuita sei saka takatanga kudanana muna June uchizoita sei kuti kadanana ivhatarira Tese kangani kaviri masikati erikandi manheni musi wekutanga ngati masikati musango uchipiri masangana kumumba so ipiri takasangana kugadheni zuva rakunovira ndikupokana nazvo changa amai mirai titumbu amai munomuziva here pamiri wake chamunozivawo pamiri wake kuti miro chakakamira zvakadai so taurai munomudara munyare uyo ari kukurambirei kuti inini handikuzivei chinadzo kumuudzai chokwadi chaicho kuti chinobvutsa dare munomudara kuziva taziva mudhara kuti uyo anomhosva anobaramba pati toda kuti munyadzise kana muzvimwe zvinhu zvamunoziva pamiri wake paiye ari anopinda achimhanya amai miratiwatsanamurire muno pamusoro amai muno hamuna chinozinyadzi kana anonhengo diki motaura kuti nhengo diki kana takamira chimino chakati kana tanovanga pakati tsanangurai hazvinyadzisi hazviite sei chinodikana kupupura umbo hwakazama mudare ndozvaada izvo zvekuti taure taurai vakasunungu haisi chete yakasimbawo zvine pakati nepakati akachecheudza kwete
wakazobata ready end murumo iye ndarutaura kuti udarana naye vatizwa kunozviramba mani iona kumonesa dare chakamiri akazobatwa foni yake ndiyo yakanoto futi hamzuro changamiri ndine foni yake yandakambata ready ended musi wa 7 kumakuwa ya baba wangu nemukadzi wangu mfunu mune makore kodi ya iPhone 9 wachiti wasangane kumakuwa nemukadzi wangu saka ngaasati pedzere dare murumo ndeyangu uye munext door wangu kuda ngombe 6 nokuti akandisungisa izvezvi ndikutopika jeni kutopika kumservice akabva anyoresa waning'ina wangu 3 kuseri kwazvo takanga takamwaya nesi izvezvi nesi yedu yakafa izvezvi waning'ina wangu wese vari 3 ndoma yakawa mawitness akasvika panguva yacho asi Tese akabva atinyoresa kuti hanzi takamurova akabva ashandisa kadhi rake raakaita tsaona takabva tavhariwa takabva taita 2 weeks 5 months tiri komuremind takabva tatongwa musi wa2 takabva tanzi tiende kunopika community service 3 months inini waning'ina wangu Tese izvezvi tiri kutopika nokuda kwomurumoyo kuti aone manyengero emukadzi wangu last year but 1 akabatwa futi nemukadzi wemunhu murumoyo musi asungisa murume bhabhadhara faindi saka yatova tsika yake murumoyo mama handichaziva kutogarisana sei magadheni yedu muganhu waya muinda yedu muganhu madhunduru saka ndo chimiro chiripo changamira nyararai mombe kwandiri wanzo zvire kumakuonozotakushira toitenetohanda unofana kubhadhara iyi kuneni iwe kana uchidazenda kumakosi tinoendesana kumakosi unoenda kunorara kunyengera mukadzi kumakuva evantu unochokwadiwe izvo kazvirikuzvitaurwa kuna handiti wanga uchiramba chiya kana ivo vari kuita zvomutemo kunana mejasi kana kumapurisa ngavatanga vambofere nekadzimuyandike unoona kuti murume wamusungisa handiti ezvino hana chaakaburisa kuti uwane manyengero yomwana mukadzi wake handiti ezvinokutinetsa panakuzivaimombe 4 dzaunofana chakamiri vanodzikisa mutombo kuti vanofana kubvisa mombe imwe chete kuna chakamiri yavanovapa nokuti vaenzana kumakuwa kechipiri anofanira kubhadhara wakaparira mhosva taimunyengera mukadzi wake mombe dzinokwana taina 4 pachirungu foni iyo ndo yake here foni ndio yake chachiko chamambo ichi ndakunyengana kumakuwa chakamiri kufoni iyi asi murango wacho hauna zuva izuva rimwe asi chakudzima unokwanaki wakairi kumakuwa ndokule kunoria mazizi gandwe village Sumbrero. Sumbero futhi asirayi akade akamufayisa nomunhu kumbandisa munhu akasidza kudara hana kuya mambo asidodara kasabu kavira hana kuya kota yasumbero kuna mambo kuti ndakamudza kudara hana kuya wadzanaye chifamba Sorry changa. wadzanaye chifamba Ninganguti na uipa ikaitika ka indakagadzwa sanasi. Munyama wangu wakaitika ndobva yaitwa mangwana andisanda tomboisa kana kumiti. kubanasi makutonga maifanira kunge makatokushedza kudai kana adai akaramba nhasi mungadai makawinzani ngekuti chakamiri ndakamuti kudai kuti akanyika mukadzi womunhu pinyaitienzanisi akandirambira handiriga muri mamboka Ndizvo mambo angadaiatomujaja kuti anofanira kubhadhara imimi zvamaida sokwadi changa.
ngati kuti ndansandane komiti yangu bhozi ndakagadzwa sanasi Asi maona kungochena kana zvaitika zvinhu pamusoro changamira akasiedzwa kudare kwasabhuku kaviri kumpunzi akanyunzira dare rasabhuku haana kuya saka vakatunyorera samana asi samana yacho yakatorwa nepolisi yavo yakaya kuti sunga kugandwe village akauya akura kushinga angati kure vati upenyu wabereki walipo baba munda wakasiwa nomukoma wake akashanda warugara nichokwadi nichokwadishi anofana kudzokera kunyika kwake anoshungudza vanhu vanodaiso anotarisa kusungisa vanhu vese unochokwadiwe kunoita nyika yakwako chetewe iwe kuita nyika yako wegara isina vamwe vanhu dzakanzi 3 months ndapatani nasira ani 7 days wakandizwa ariko ndakatokuwa aripo aiwani mukomana ari muno mwana wababa waku right bomira yese mwana wababa vantora kazwana munda uri kuona vanhu vari kugara navo pastendi yapako wakwe vari kuita basa kutora vakadzovana uri kuvaona here ana baba wako baba wako ndozvavaita here unofana kuzonogara pasi nanasekuru vaudzo kuti baba vachandiita sekugara bcause imi mamuzi mudzi womunda ndowe manzwise manzwe here makagara naka amai vake that's right saka kana makagara nhaka unotakura mukadzi unoenda naye kumba kwenyu musiya vana vagare panzvimbo vakasununguka nevagarisani vavo nasabhuku wavo zvakanaka manzvise kwete kuti sungisira vanhu 6 vese kuenda mujere nekuda mukadzi straight mukadzi asiri wako kuti iwe shamari I hope ava ndo vanhu vokupedzisa baba wako kuti vaite se vawana pakesi yakafanana neiyi wanzwisisa it's either iwewe wacho vakaramba vachipara mhosva dzakafanana nedzidzidzi iwewe wacho nababa wako mese munenge mapabhozi mambo vachaenda kupolisi 6 months dzavari kupikisa vanava iwo ndo 6 months dzavachazopinda iwo newe handii makavakauya nenyaya yekuti wangochiri underage usati vakugona kuriritira musha ndipapa ungapindura izvozvo nyarara zvako but tikukutaurira izvozvo vika mambo ndovari kutotaura mashoko iwaya vanga vachitotaura kuti mwana wache kuti ndomudzi womunda uchengeta mhando saka yoshamari ukadzi ndowako ndizvo zvichangamira ita ukadzi unoona vangani asati ane mwana Tese asati mwana wese komana alright secretary verenga hendikedzoka kumwana imi sabhuku toda kuda kuti imi mamusamana kuti andibaka musama kuti wakare kwakakaramba muudze kuti ngaye kukare kwanyimimikani kuti nzvimbo hachasamoniwawo kumambo ngave kuno samona wekuno akadherera mambo kudhara kasabhuku right mambo nedara vasira nyaya ndokubata kamugane Erasmus nemhosva yokurara achida konde nemukadzi wakrista uswa anonzi Chifamba wadzanai napo kamugane Erasmus
anoripa mombe ina kuna Chris kauswa uye mombe imwe chete kwa mambo. Baba